tripano kunokurwa ndwevu tibatira vatendi munamato kuzadzikisa ndinawo kuzotambira zvipo zvavo tichifamba tine mukuru wedu watinaye pakati pedu apo ndiwo ari kuti shingairira ndiwo vanotinzwira ngoni ndiwo vanoita kuti tive nezvese izvi hatinazvo izvi ndiwo vanotinzwira ngoni kuti tigozokwanisa kubudirira saka wese vachange vachichema kuti pane zviri kuitika kwete kwete kunamata chete tapedza tanga tichinamata tichinamatira sangano ndine vadare ndina baba Nipson ndina baba Denste vadare vepasangano tapedza tanga tichinamatira sangano uyu mudzi wababa Nipson letest yavakapinza motikari inomhino inofema kamwe chete pagore Hilux bungumuridzo iyo ndiri mudare tine nguruve iri paside apo ya baba Denste kudare hatida kungotenda mabasa emwe yachi emwe yamutsvene zvinobva mukufamba tichitira vana muteuro kunamata yakasiyana siyana aiwa tinotenda hapana chimwe kunamata chii chetenda kutungamirirwa nemweya mutsvene tinacho chiremba chedu tauya kunovaka munamato munamato wesangano rejohani masowe highlands kuti vana vakomborerwe vesangano zvinotoda ana mashinge saka tinai mutungamiri mashinge anofamba nesu pachivakwa minamato kuti sangano richengetwe saka tinotenda vanotaura vachataura kuti vakaromba vakaita sei asi kuromba kurombera mababa Johani aiwa zvinotenda tinotenda yezimabiona urugane mboma yezimabiona urugane mboma yezimabiona urugane mboma Ona, urugane ngoma, Yesu mabiyo, ona, urugane ngoma.